The message title of today's daily devotional broadcast, Upenyu Irwendo. Hallelujah. The message of today brought to you by Ko-Fi Ministries daily devotional broadcast. This is Apostle Miracle Prince. Hallelujah. Ko unomboziwa ere ndinogara ndichimbopa dzimwe dzidziso kune vandinodzidzisa shoko raMwari. Haleluya. Ndichivaudza kuti upenyu irwendo. Kana ndichiti upenyu irwendo, kureva kuti tiri murwendo rwatisati tapedza. Haleluya. Kana tichiri pano panyika, nokuda pokuti pano panyika hauziriwo musha wedu watichagara kusvikira nokusingaperi. Musha wedu uri kudenga. Saka kana iwewe neni tichiri kurarama sezvatiri kuita izvi muzuva ranhasi, kureva kuti tiri murwendo rwatisati tapedza. Saka vaKristu vazhinji vakatendeuka vakatanga kutevera Jesu Kristu vanofunga kuita sokuti kana uri munhu akazvarwa patsva uye uri munhu akatendeuka akada kutanga kutevera Jesu Kristu, haleluya, vanofunga kuita sokuti haungagoni kusangana nematambudziko mukati muupenyu hwako. Aiwa, unosangana nawo nokuda pokuti tiri murwendo. Saka tiri murwendo kudai, iwewe neni hama mudikanwa, iva redi kusangana uye kugamuchira zvinhu zvose zvauchagona kusangana nazvo uri murwendo rwauri kufamba kudai muzuva ranhasi, kana uchiri kurarama sezvauri kuita kudai. Haleluya. Gadzirira kusangana nezvinhu zvose zvichakuwira mukati muupenyu hwako uye uzvigamuchire. Haleluya. Nokuda pokuti uri murwendo. Mumwe ndiye akambouya kwandiri achichema akati, Man of God, zvinhu zvinonditambudza mukati muupenyu hwangu. Asi inini ndakazvarwa patsva ndikati, aiwa, tiri murwendo. Kana tiri murwendo, iva redi kufesana nezvinhu zvose zvangagona kusangana nazvo uri murwendo kudaro. Nokuda pokuti upenyu irwendo, hama mudikanwa. Usati kana uri muKristu hauchagoni kusangana nematambudziko angakuremera iwewe mukati muupenyu hwako. Nokuda pokuti upenyu ubwu bwatiri kurarama tiri murwendo. Haleluya. Ndinonakidzwa nemeseji yemuapostora Pauro unoti, ko chiko chingandiparadzanisa inini nerudo rwaJesu Kristu? Kushayiwa chokudya here? Kurwarirwa here? Kufa here? Ndashayiwa kana chinhu chimwe chete pazvinhu zvose izvo zvandataura chingagona kundiparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu. Haleluya. Kunyange newewe hama mudikanwa, tiri murwendo kudai, ngapashayikwe kana chinhu chimwe chete chingakuparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu. Kurwarirwa here? Kufirwa here? Kutambudzika here? Kushayiwa chokudya here? Kushayiwa chokufuka here? Haleluya. Pazvinhu zvose izvo zvandataura, ngapashayikwe kana chinhu chimwe chete chingagona kukuparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu. Haleluya. Tiri murwendo. Asi ziva kuti tiri murwendo kudaro, kana ukaramba wakashingirira kusvika pakupedzisira uchandopinda muushe bwokudenga. Upenyu irwendo. Haleluya. Ramba uine kutenda uye usati kana uri munhu akazvarwa patsva haufaniri kuti usangane nematambudziko angagona kukuremera iwewe mukati muupenyu hwako. Nokuda pokuti tiri murwendo. Haleluya. Tarisa muapostora Pauro ari murwendo kudaro, unoti chiko chingagona kundiparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu? Haleluya. Unoti pazvinhu zvose zvingawanikwa zvichindiremera mukati muupenyu hwangu, hapana kana chinhu chimwe chete chingagona kundiparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu. Nokuda pokuti iye muapostora Pauro wakanzwisisa kuti inini ndiri murwendo. Upenyu bwandiri kurarama ndiri murwendo. Haleluya.
saka kunyange newe amamudikanwa ziva chono ichi kuti tiri mu ruwendo kana tichiri kurarama kudai, zose zatingagona kusangana nazo ngatifesane nazo tichiramba tiine kutenda muna Jesu Kristu. Jesu avatirase, Jesu vanoziva zvinhu zose zvatinoshuvira kuti dai tavaonazo mukati muupenyu hwedu. Usafunga sokuti Jesu vanokusiya, usafunga sokuti kana uri mukristu hauchasangani nematambudziko. Aiwa, unosangana nawo, asi usaluza hope nokuda pokuti tiri murwendo.